Man, who does it? Yes, in the big. Mammy Minya. Hey, any young and in a baba. They would select Mazapura in India and they would go shower. Yakapwanywa and do good Janguin, the Gaffa shoot over the car. Zakudo Takuro Zabazanda Belvedere. Belvedere was a guy in the go. The good shower and up and the phone, one can see Chaman in Zabo, Belvedere. That was stuck. Mhlanga zviri mapwanya saka zvako zviri paopen katiko indava kanzi hai munhu akandifonera akati handisi kumboziva kuti chichakaitika saka nii ndakauya dzine zvirova ndakatouya usiku ndakatotuka usiku saka nhasi handisati ndatombosvika kana handisati ndandomboziva kuti chii kana chakashaipwa kana chiripo kana chipenyu here kana chipi kana chipi handitomboziva kuti but kwazvanzviri kumaillegal structures yo saka zvashamisike aiwa asi maillegal saka kunozopwanywa sei aiwa right drinking maendero akazvikaita ikoko akawirirana nekuenda kwazvaita here wakanzi nani wezviendese ikoko ndakaenderana ndakawirirana saka chiri kunyanya kunetsa pachi aiwa uri kuona hanzi mukebheni zvakandosvika kuiswa imomoka hanzi kebheni yacho yakapwanywa nani handizive kuti yakapwanywa saka ndikutaura kuti handisati ndaziva kuti zvii zvakaitika inini usati kutaura kuti saka kwangu uri kumaillegal structures aiwa asi maillegal baba kebheni kana zviripo zvanga zviri pamutemo chaizvo chaizvo inopwanyirwei aiwa kebheni wamboona kebheni ichiendeswa pamutemo inoiswa paplan kebheni usati kutaura kuti kumaillegal hapana kebheni inoiswa paplan but kana uri pastendi pako iwewe unoka stendi can even build unogona kuisa kebheni panogara zvinhu zvako anditi zvinondovakisa panongochivaka ndo zvaitika ipapo chete saka akakupa mvumo yokunesa zvinhu zvako ikoko ndiani kati pabhuku muridzi westendi saka akazopwanya ndiani ora izvezvo clinton ininika ini handizive shamwari ini ndakafonerwa ndikudomboshawa handizive ratinawo handisati ndaziva kuti chaitika kana kuti chakaitika kuti ndechipi handisati ndambozviziva inini but iwo wanga usinganyanyowandira ikoko andika wanga usinganyanyotambira ikoko asi pazvakaenda inini nditakati zvinhu zvangu inini kuti zviende ininika ndindakati authorize kuti zviende inini because hapana zvinhu pazvaimbobuda zvisiri kunze zvabudiswa neni akatibudisa ndini zvikatekurwa naBillboy ndikazvilota ndini mungoro maBillboy inini ende pazvakaenda inini ndakapaziva ndikatevera ikoko ndikazviona pazvanga zviri ndikazviona kuti zviri safe but onaka iwo wanga usinganyanyotambira ikoko saka pese apa ishayika uchiwandira kunoku zvinhu zvako zvichengetwa nani chamani pane muzukuru watinoti muzukuru wamunoti rese aiwa muzukuru wandaifana kugara naye saka ini ndakamuti shamari kuti ndinyanye kuwandira ikoko inazviite iwe ngogara wakatasa masini usikuita mabasa ako iye anga ari bhedzi kuita mabasa eko Belvedere indiri bhedzi kuno kuMbare kati inini kuno kuMbare muzukuru masini akatotarisa handi muzukuru watatarisa chi masini kusanyanya umva but masini apa open space kakebheni akusisina pana kaone ndozvikutaurwa ndizvo zviri pamakatodhanswa ina ndina chandakaona inini tibva pana pakuda kana ngo Belvedere asi zviripo ndezviripo but iyo masini ako chiri made because utengo wakatonomadhamba iyo ndodhamba shamwari ini ndakatakurisa zvinhu kubhadhara mari kuti zvinochengetwa wangoenda kamusiwo anozombodzokerwa baba shamwari Belvedere ndechovha bhasikoro ndichienda everyday andechovha bhasikoro kumweni Belvedere ndenda kumwenda kundorima andokwa ndechovha bhasikoro ndichienda ndototaura ndichiona zvinhu zvangu zviri safe inini mumba baba
unoziva Miran Bukutara one thing, Mira Bonyara, Miran Bukutara one thing, Clinton. Unoza kuti deno zvinhu zvangu zvokuti takatenga nemari yangu neniga. Ndinotengerwa nemumwe neniga. Otherwise ka ofuichika. Esitangokwa. Ndatakazitengesa zvese. But wona izvezvi manje. Ofuichika. Kuti inini zvinhu zvokuti inini handambobvisira mari ka. Ndozvandaiti ndokona ndishoresa kana kuti kundipa munyama. Kuti ndatengerwa zvinhu ndozvitengesa handambobvira ndakada kudaro ini zvinhu chakwa ndakaita zvekutengerwa izvike so ezika I should even keep all those things safe. That is what I did. Asiwo zvawakaita Oh, asiwo zvawakaita because ingadai zvinhu zvangu zviri safe ka alright. ingadai zvamemanje Sevi yaunotaura iwewe. Alright. Pana ndambokutaura iwewe. Uone rume yakakura storage iwewe. Anomwe wakanaka iwewe. Zvinhu zvakaita wani ukizvipadza pashuta pa. Wakadii kuti kuda nemwewe komuchena iwewe. Kuti kuda uya nezvinhu zvako upinze mumba mangu. Azvikwani. Ndati wakati kuti iwe zvakwana mumba mangu. Singani. Wakati kudaro nemwewe komuchena iwewe. Ati unemwe mchena. Ko ini ko Pana. Unemwe mchena. Sawanza. Unemwe mchena. Cool down, kula. Chimbakula ka. Upinze mumba. Chimbakula. Asi chamunogona kuseka wapana. Kuseka chiko ndaseka chiko. Apa ndaseka chintu kukutaurira chokwadi. Iwo haudi kuzwa chokwadi. Maona nyaya yekutaura. Iwo haudi kuzwa chokwadi no problem yako. Mira. Isitenda kutaura chokwadi. Tenda kuudza chokwadi. Iwo zvinhu zvako unozvichengetedza. Vanodhamba zvinhu zvako Belvedere. Ndokupera kubvunza kuti kuchengetedza kwako kupenga kuti ndichengetedza wada ndichengetedze pai. Ina ndinaimba. Every day uchiona kuti zvinhu zvangu zviri sei. Ndaenda ikoko. Saka iwewe alright kana waenda ikoko zvinhu zvako zvinozobudisa mukebheni wotadza kuziya sei. Ndotobata inopwanya kuti musapo. Izvezvi hautomboziva kuti zvinhu zvako zviri kupi. Hautomboziva kuti pakasara chinechi. Asitomboziya. Hayo. But wanga usingawandire ikoko. Ndakafonerwa rini? Handizoziya hangu pamacommunications. Ndakafonerwa rini? Andakafonerwa mari mwezuro. Ndopana nini zuro manero. Ndokuna kuti zvakamira. Baba, usata seku munhu wewe yakanaka munhu. Kondeka seku. Aiwa una kuvengwa. Yo wakaone wewe yakanaka iwewe ka. Iwewe. Deno warati. Zvinhu zvakasvika kwane mumba. Ko panakadzipa mumba. Chibva mumba. Mumba mako inini mumba mako handikwane here. But wona. Inzwa. Saka iwe wadopi alright. Iwe wado alright. Mira. Datumba mako. Mira kupindure kai. Wozvikwane ko inini handikwane mumba mako iwe. Saka iwe dopinda mujeni mangu by force here. Kwete by force. Saka manje. Saka iwe dopinda mujeni mangu by force. Kwete by force. Saka ukuthi chi. Kutaura. Saka inini zvandakaita pazvinhu zvangu izvozvo ka. Ndozvandakwanisa kuti ndiite. Endo iso atakutaurira kai. Iwe chimutaurira zvawoda kuti ndiite kuti ndada kuti nguchengetedza zvinhu zvako chete. Papi. Hauna hame. Uya usigupi. Hauna hame. Ama iye yamba yangu ye. Ndiko kuhama kwacho. Sani zvakachengetedzwa. Saka ndokuchengetedzwa kwazvakaitwa. Kwacho kuhama kwacho iko. Saka zvakachengetedzwa. Kuhama kwacho kwakapwanya. Ndati saka zvakachengetedzwa here. Iwe. Pindura yakati ayo. Baba. Nobowa. Aiwa iyo haudi kuzwa chokwadi gara pasi kana. Ina chokwadi sanbate. Gara pasi. Ana chokwadi andikari. Yakuno wewe. Sanjonzi. Gara pasi. Aiwa. Gara pasi pedzise. Aiwa gara pasi pedzise. Aiwa handipedzise nyati. Mira kanti topedzisa kataona way forward kan. Aiwa mira kan. Gara pasi. Unonipedzisa nyati dopo. Gara pasi. Kwa iwewe why gara pasi ka. Wakati uchengetedza zvinhu zvacho iwewe. Doti nchengetedza zvinhu zvako ndezvangu here. Ani. Saka inini kwatakachengetedza kwakushora chiko. Zvakandwa panze. Zvakakandwa kwanje asi zvakachengetedzwa ka. Nani? Zvakazuka nani? Saka zvakatiri musango here. Iwewe. Zvakatiri musango. Iwe kwako kwaunoti kwako kwakanaka wakati kuzviendesa kwako kwakanaka iwewe. Kwako kwaunoziva kai. Ndokuendesa zvinhu zvako. Ndakamira sani. Andakaendesa zvangu inini. Kwandinoziva inini. Nendesa zvinhu zvako ndakamira sani. Ndati zvangu ndakazviendesa kwandinoziva kuhama dzangu. Hauna ungasina kuchengetedza zvinhu zvako. Waiwanzira kuno kwafana kuwanzira ikoko.
Sanpusha, ataura chipusha. Sanpusha. Sanpusha.